Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musha my latest musha zvinopisa zvega. Guys, rega nditangene kutenda avo vari kusubscribe, vari kulike nekushare videos edu each and every day. Our channel is growing. Ndisikade kupedza nguva. Let's get into today's story. Ndisingakanganwe vandai advertisera zvekuti vanopa chikafu kuma construction companies, parties vari kupa kutenda. Guys, kana une business rako futi raukuda kuti riitwe mudziginyira wekuita sei wekuti riadvertiswe panapa, number ndichaisa description of this video. Mungogara maita se matibata mowana nawo nemacustomers enyu. So tisikanyanyopedza nguva, let's get into today's story, the latest one of today. Right, muri Zimbabwe pano pa Bombshow Television mushawo latest musha zvinenge zvichipisa zvega zvatinokuunzirai. Right now tauya nemukomana uyo ari kunzi anorara namai vake fair zvisiri zvokuti mushonga kana kuti chi. Saka tisingazivi kuti mai kuti wazobvuma kurarwa navo chii chinenge chaitika, mushonga unenge washandiswa nemukomana here, because ukaona amai vazobvuma kuti vanobvisiswa hembe so vachiyamwiwa mazamu vachizosvika pakurarwa navo, zvinenge zvanyatsotanga sei? Guys, let's talk about this in the comment section. Zvinenge zvambotanga sei? Yes, taunza nyaya dzenge chitrenda dzega. Nganditende vari kusubscribe, vari kulike nekushare mavideos edu. Our channel is growing each and every day. So guys, garai makagadzirira futi kuma latest stories achauya, so subscribe kuti usasare.